Pandelungwa ngaitibvedawe zvepamutemo tichitevedza tsika dzedu dzechivanhu tichingambidza changamiro nemaboka kusvika pavaita vana baba tichakumbira muchirakaviri muchiteva mashure mangu tiuchireze tidzokorore zvakare kuti titaure tichinzwisana munyara dzavana. Tine zvakawanda zvinomanikidza pamusoro penyika, tine zvakawanda zvinoitika mukurarama, tinokonzera kuti munhu akwire dare matambudziko. Kana munhu waona akwira dare anenge akonzera matambudziko aisi kuuya kudare, pano zvinomanikidza pasi pezuva. Dzimwe nyaya dzatiri kusangana nadzo dzinorema dzinokonzereswa nokuti vana vari kuabhiswa zvakanyanyisa. Unoona vanhu vari kutora vana vadiki vachivaita vakadzi, vamwe vari kutora ruoko mushonga yekurimisa. Chiri mazaya anomuto vanonga vamirirwe kuti vakure nguva yavo ikwani pamusoro penyika zvinotibatsira. Nyika yedu yeZimbabwe, kana ukaenda kuBritain kana kuSouth Africa, hakusi kunyika kwako unongoya unongodzoka bheke kumusha kwako. Saka chakangonaka kugadzira munyika mako maunogara. Izvo munofanira kuzvinzwisisa izvozvo. Munofanira kuzvinzwisisa. Toya tinonyaya yechihure chiri kuenderera mberi, vakadzi idai varume venyu chaivo chaivo. Varumewo idai vakadzi venyu chaivo chaivo. Hakuna munhu pamusoro penyika akashata. Mwari achisika denga nonyika aona kuti zvese asika panyika. Pano chinhu chaakasiya panyika akati chii chandasiya apa, akacheuka nyika yese. Akaona zvese zvapa panyika, akaona kuti ndasiya chinhu chakafanana naye, akasika munhu akafanana naye, akabva aisa munhu panyika kuti ndiwo uchatonga zvese nokuti aisa munhu akafanana. Haana kusika mutema kana kuti mutsvuku, takangofanana. Saka vakadzi ava vakanaka, varume ava vakanaka. Chakanaka hunhu muridzi wavo. Izvozvo vakadzi ava tikati sungai munomba vana kumwe munhu anoti kahembe kaakapfeka tikamuti anhuke bhongo enda anhuke tobva taona nyika yacho. Iyo switi inofanira kudyiwa iri muchipepa, chinhu chakanaka chaizvo. Muchibuda mumba murume nomukadzi, tasati mukadzi wako zvaakapfeka zvinoita kuti aende kumira pamberi pevanhu. Muri kuisa kudispureya munyama yenyu panyika pano kuti tizvione. Izvozvo zvakaipa pamusoro penyika. Kuya tinonyaya kuti vababa naamai kana achigara novana, unonzwa munhu achiti kurumbidzai kupinda mumba. Baba wenyu vari kuita sei? Vari kuuya. Uri baba chaichaiwe. Baba anofanira kugamuchirana novana vake norudo. Norudo. Kunzwa vana vachimhanya kutambira baba. Iwo kamu yakanaka kuvana vako. Kana vana vako waita mhondoro, unoendepi? Kana vana vako waita mhondoro, unoendepi? Kana vana vako waita mhondoro, unoendepi? Gamuchirana vana vako. Kana mwana akaita dambudziko vanofanira kungokuudza zvakasununguka. Zvikangofanira vana vasikana kana vakura vava panguva dzavo dzokutera, vava kunzi mwana ari kuenda kumwedzi. Tine nguva yekutoziva kuti baba vanofanira kutoudzwa kuti mazuva ano musikana anoda mapedzi. Izvozvo ndozviri panyika. Hakusina atete, hakusina ambuya, ndisu taana atete, totoraya vana vedu tega. Pano umwe tete anoutsinye anofanira kuti vana vako vapara imba isamiri zvakaita sei? Izvozvo munoda kuzvinzwisisa. Munonyatsokunzwisisa. Padzimai yako akakuudza kuti amusoka mwana uyu ada mapedzi, mune kodzero yekumutengera. Ukana kutengerwa nezvikombe. Zvinhu zvakasvikwa naMwari kuti vakadzi vanongoenda kunguva dzavo, zvinhu zvinofanira kugadzirwa. Ndo magariro anoita panyika. Daka rinobve pakati penyu. Vanoroya vakawanda, vanobatwa vachiroya musiwo ndo vanoroya. Vanopomba vakawanda, vanobatwa vachiti ari mhombwe musiwo ndio mhombwe panguva ipi? Munyatsonzwisisa. Vese kunonoka kubatwa chete mhosva munadzo. Mambozvinzwa? Ndati kunonoka kuita sei? Kubatiwa mhosva munadzo. Asi ndiri kuti regai dzive shiri mazaya namunhu. Unorega mwana ukura zvakanaka, oroora makore akwana, 18 years dzakwana, oroora mukadzi wako, haurambidzwa. Unofanira kuzvinzwisisa izvozvo. But ndipenya dzinotaura mangotoni. Yes. Taura idizvo. Pamusoro changu.
Niya ndinayo ndikutengeserwa stand kwandakaita nababa Mishi nemukomana anonzi Chaona. Anozani? Chaona Mishi nababa vake. Chaona Mishi wakagara? Okay, taura vakanditengesera stand vakandiona vakati amai vavo vari kurwara vavari kutaura vazoshaya nazo saka stand iyi tikuitengesa ndovandaenda kugara navo pasi vakaripofu amai vavo vachiri vapedyo varipofoni hanzvadzi yavo stand muita mari zvikanzi stand tikuita 300 ndakati apa 300 manyanya zvikanzi mava vachida kubhadhira mari ndikati 150 zvikanzi apa 150 zvanyaya ngatisangane pakati ndati pakati ndivapi zvikanzi 200 ndati mari yandinayo nini muhomwe ndisikadi kunyepa i120 post atowadzi kuda kuti tipinde muzhizha tende kunorima ndozokupedzisirayo $80 kana kunzi waita sei kwachena zvishuwa vanhu ava ndakabhadhira nini 120 ndikuva ndavapa mari vati ashamwari pamba papako wafree kuita zvaunoda iwe nepamba pako inini zvishuwa ndakatenga zvidhina ndakatenga metiriyo ndakavakisa ndakaisa flow mumba zvese ndapedza kuita saizvozvo ndisati ndairara imba iyi pakunzi stand yetu akuida tidzorere stand yedu so ini ndakabva ndazoenda pana chairman ndonyaya iripo vatataura pavillage level takagara ndofunga 2 times pavillage level mukomana aitiza baba wake ndovanga varipo akabvunzwa mubvunzo kuti ko imimi pa120 yamakatambira maitambira iri baba wacho zvikanzi iri kutengesa stand zvikanzi apa makutaura wani kuti mukomana ailoji zvikanzi atanga kutaura nenyaya yekuti inyaya yekuti auda kuita zvekurwadzisana ndati ina ndisikurwadzisana vana vandisikuda kurwadzisana navo ini pastand handisikurambira kubva pastand but ndikuti iwe semunhu ndaisawo makosti yangu nemari dzangu dzandaisa kubva pamari yandakavapa pakuvaka kwandakaita ini nimba yangu yandisati ndarara nhasi ndakunzi iwe chipi ndangoti inini zvandakatenga zvacho meitire yangu yandakatenga iwe ndine mari 69 vongondirifanda kuvaka kwandakaita imba iwe nemari yangu yandakavapa ndobva zvangu ndozvandakataura ipapo izvosvika nyaya yatonetsa pavillage lipi takabva tazoenda kusangura mambo kwasabhuchero takanotongwa futi ndikataura kuti bhisemu ipapo uye achitiza futi asi panga pane mumwe mukomo wacho saka ndonyaya yandaya nayo tiperizi chao ndaibvunza kuti kana uchiziva chiri chokwadi chakataurika chataura uyu akufanira kuwanza mazwi kungozvitenda kuzvigaduchira munomudo chete taura asi uramudzoka pamusoro wedada nyaya yekutaurwa nababa kuitirana kuvatengesera taura zvakaita stand ndeyababa haisitomburi yangu zvokuti ava vakauya vachikumbira pokugara vachiti ndadzingwa ndikutsvaga pokugara baba ndobva ati apamba pandinopa lodgesa panouya mastudent jaya aripo sofa zvikanza asi mwedzi sofa wakupera vachibuda iwo wopinda kana wapinda iwo wondipa 120 ogara gore rineko uyu ndobva abuditsa 120 ndobva apaba chimira zvakadaro zvakakwana anga akapinda muimba yakavakwa kudhara dzimba dzakavakwa kare dziritoripo zvokuti tikawana vatinoti mamutinisi auya vanotaukuya akasvika kupinda imba dzakavakwa kudhara iwanzi wakapinda imba dzakavakwa kudhara tinotenda changamiro pamba apa pakafiwa pakasiyiwa dzimba dzanga dziripo saka dzimba idzi dzakangopazika zvokuti dzaida kungorivhetwa kuti munhu aite sezvake kuti haya gari zvishuwa dziripo kicheni neimwe kangu karipo asi panyaya tiri kutaura iyi vanhu vakatengesa stand kuzosvika inini ndivake witness yako witness iriko kuvillage ko vatengeserwa ndakatengeserwa inini ndakatowapa mari 120 yaari kutaura yaari kupupura nhasi ndakatowapa 120 witness yako witness handina bhozi hatina kutengesera ndati unozivawo chokwadi stand yababa wako uno witness yako ouya nowitness wako musi wa16 unona witness yako handiti makamoenda kwasabhushero ini handinobvira ndakaenda sei uchishora matare emasabhukitadza kuenda seitadza kunoatenda ava vanga vasina kukwirira ini vanga vakakwirira mukoma wavaikwidzana navo matare uri kugara kupi pamuri kutongana ndokupi kwamunogara mese machengerengere pafana musatambe nenyika une mataito dzidzi iwe
Maresettlement yenyaya yakatengwa achitengwa 1981-82 ndo akatengwa kubva SR yabva SR asi egermany akatengwa negovernment vanhu vakaitwa inonzi fix and supply pachirungu vakapiwa vakavakirwa zvinhu zvisi chake chichokinura chidhoo chita chipinda but makuita nonsense neresettlement tinopedzerana nandofu kana iri nyaya iyo enda utora makutini saka phone to lens Moyapswa 16 nonsense. Atenda changani. Kana makatotengesa kana muno permit yemuta kana makatotengesa permit ndikuzopa iyeyu kana zvakadaro uratidza kuti ndinotonga panyika pano ndokupanga kudenga kuno mwariko ndakuudza kana makatodaro chete ndakuudza ndoti waifana kunge wataura chokwadi chakaitika tagadzirisa zvichiri zvinyoro uchazviona zvazvichazoita ndatosangana musi wa 16